Minnie Baloyi has spoken. She is not on X, please. Ndisati mashoko ari kuda panguva ino, atona Minnie Baloyi azobuda pachena, akauya akataura chokwadi, achiuya achicounteracta zvigananda panguva ino zviri kuzama ku snitcha pamwe chete nekutarnisha the image yaMinnie Baloyi. They've demoted her from the MID and panguva ino vakuda kuuya vachisvibisa zita rake paX. Don't subscribe or like on the bell icon. Minnie Baloyi anouya paFacebook yendo yake yamuri kuona iyo iri verified, obuda nyora achiti, "Beware of a number of social media accounts being created on X, Facebook and Instagram to tarnish my image, such as this one and more. I don't comment on political issues because my job doesn't allow me to do so. I don't insult people on social media because ubuntu wami doesn't allow me to. Furthermore, I only use verified accounts." Ndiwo mashoko ari kuda panguva ino atiri kuona. Minnie ari kuya achiyeuchidza vese vagari munyika yeZimbabwe achiti chenjerai zvigananda zviri kuuya panguva ino zvichida kukanganisa zita rake. Panguva ino achibuda achiti, "I use my verified accounts." Ese maaccounts ari kufomiwa on X achitaura mashoko aari kutaura pamusoro paMinnie Baloyi, those accounts ndeemanyepo and stay warned. Musabvuma kuteerera zvinenge zvichitaurwa kana mashoko aangauya achitaura pamusoro pake kana mamwe madecisions aangaita. Madevelopments ari kubuda panguva ino muri Zimbabwe anonyatso kubuda panguva ino kuti aiwa, Minnie Baloyi and the VP vari panguva yakaoma. They are being attacked left, right and center. Zvigananda zvisi kumira. Panguva ino yataona kuti ZANU PF has taken a move yekuti anyone ari kuenda against the Constitution Amendment Bill must be fired. Pinda comment section medu, dzafungiro emotoki pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like.